But Jose wo. Ione kutaka unoda tuma baby toko uptown ukoko. Mama tanga mdara unoona manje. Ayo kutorevesa ka ndoda kutokubatsira. Nawe iri papi mimi. Ka baby ka uri kudana nako kalinda. Jose usadaro. Ka baby ka tongagarise pa bucket here ka. Amana. Kuti zvinhu zvakatiomera kuti tisingaziye. Zvakakuomera papi pacho. Munhu anotoenda kubaza izvozvo ndiri graft. Ndiro graft but uona manje ka unosina kana chekuziya kuti ndobata papi kana kuti ndatora chipi. Unobata papi pachona. Inzwaka. Pane panonzi pa Bruno Furniturez. Bruno Furniture? Iwe, zvamai manje Bruno ndiye andori neskill rese manje. Uyu ari kungopisa pama Facebook nechichiri. Usatombosvikapo. Bruno Furniturez manje ka. Ane furniture yese. Kubva kuma couch, kubva kuma bed, ma size ese, ma types ese. Iwe saurundudza ndakutotadza kurara pasi ri. Iwe zokurara pasi. Iwe. Zokurara pasi. Ndakutosiya tangu chivanhu chekurara pamhasa ere. Uritaura kuti iwe. Zvakutopera. Mudhara musadaro. Aiwa, kokure. Hande ndipapa pa Bruno Furniturez. Takutosvika panapa. Hande ku Bruno unozonera. Uona kusvika kwawakaita. Mana ka. Saurundudza kuti ndo pane Bruno panapa. Panapa ka. Ipo panapa. Pakanyorwa zvinotooneka. Iwe. Saka nguva yese ndingodarika napa papa ndisingatombooni kana. Hande unozondera mani Jose. Mana. Uri munhu akasvikewo. Nguva dzese memuchite mutadza kutaura. Aiwa ndosaka tataura kana asi ndareswa futi ndataura. Aiwa hamuna kureswa manje ndokugadzirisa. Ndokugadzirisa. Ende zvinhu zvazvo zvakutonaka manje. Hande Bruno munozonira. Imomo. Kwira chirungu. Chirungu kwako kujecha ukadona kake. Hande kunokwaoneka kuti uri kujecha. Mudhara munozotsvija musadaro. Here handinongobva tese kujecha here zvangofanana. Bari memndongodaro but kwenyuwo zve zvakangofanana. Asi mudhara. Takuda kuchinja ka live. Handiti ka. Mukuru. Uri kudidi. Madi. Arise marani. Bobo. Handiti. Amusubatika. Vakumana imi kauchiraiva apa rakatoenda nezuro. Rakabaye. Patori nerimwe futi. Pane rimwe andakakutaurira. Ndozvinhu zvanga wachinditaurira. Muninina. Ndozva ndachitika kuzvakabva kumusha ka. Chichinjawo life yako zvauya kunogara. Unozva ndikatogara wandogona kutotadza kusumuka ka. Unotoesa zvinotenderwa unotombowa. Alright, wambuya nawo kumasofa uko. Ndati inzwai ka mukoma. Mukomana waJozo. First salary yake tata ambochinjawo life yake. Ayo ndizvo chaizvo. Ndizvo chaizvo. Kutaura kuna hana kana mbedha, hana kana chainacho ipapa. Ndino salary yacho inozokwana here. Ngambotenga sofa iri. Iro riri. Alright. Anombofana urara next month otenga mbedha. Alright. Iri nechislipper iri. 1 2 3 ndo slipper iri. Chinonzi chiresta kana kuti chislipper. Alright. Rinoita iro 650 US. Saka 6,000 point here. Aiwa 6,650 chete. Zvakachipa very affordable. Then kune mamwe madesigns ari kuno kwai. Kune yellow. Ameno yellow mune gone here mudhara. Kune yellow. Then kune this maroon. Then kuita purple. Then kuita blue. So unongochoose around uchida zvichienderana nekuti how smart you are. Then smart chikomana chacho. Aiwa manyama chaiwo. Manyama last. Alright, koma wardrobe yenyu zvakamira sei? Ma wardrobe tine ma 3 door, toita ma 4 door, toita ma 3 piece. Ma 3 piece anotoda walendlord. Alright. Anenge ari mahombe 3 piece ndo irapa. Achiza wale zvakuita kuma. Alright. Koma headboard awa. Ma headboard pane anta ma 250 emamira. Unokwanisa kuzviona wakarara. Then pozoita mamwe asiri emamira. Iyo headboard iri. Iyi headboard iyo. Ndiye mbedha wakadii. Iyi ndeye king size. Ino king size. Ndeye king size headboard. Then kweto iyi ndeye queen size. Alright. Kuita futi queen makala tinongoita unoda. Kana unogona kuorder unodeposita upedza balance musi wekutora. Alright. Ipapa kudeposita chimbondodzaika mukoma wangu. Nyaya yakaita sevamwe vari kunze. Tina mukoma wangu ari kunze kanga achitodawo. But unongozva kuti vari kunze vamwe vacho havati trust kunongutipa mari. Munozvipa musowo sei papa? Vari kunze no problem. Unogona kutenga online. Taura neni, tora nhamba dzangu. Wotaura neni, woorder zvinhu zvaunenge uchida. Kana unoda masofa, kana unoda mawardrobe, makitchens, mabeds, unongotenga, wodremit. Bhadhara deposit yako,
wopedza balance musi wandinenge ndadhilivhara zvinhu zvako. Tinotozongoonana kutotengawo drink kuti Bruno zvinhu zvako zvakanaka zvawakandiitira wakuappreciate. Otherwise totopedza madhili. Munotodhilivhara ipapo. Totodhilivhara country wide kana kuBulawayo kuGokwe kana muchembero wako wakamusiya sina mubhedha kana wakamusiya sina masofa unotongomutengera online. Unotoita plan. Kana paine bhibi ruya anongosarudza mayellow machi makauchi zvese everything. Munobva mato